Sarah Juliet, ndiwe Geben Jen, ndiwe Wesema Plant, Foya Christopher, ndiwe defendant. Angamile nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutipuma uyu tinoda kuripwa nemombe imwe chete pamunhu nenembowo dzako chitupa nemari dare. Utaura dare ndi Juliet naJen wataura pana Christopher. Akapfumwa muri pamwe chete here? Pamwe chete. Saka kutaura ndiani? Yese taura kuti zvakafamba sei paakupfuma ipapo achitaura achiti chii pamusoro imambo. ndiwe Juliet. Ndini Juliet. Musi wa 29 tichifuma tichiti 1 angora mupurisa ari kuuya achiti mai muri kudiwa kudaro. Ndobva ndaenda kudaro ikoko. Kudare kwani? Mukwena. ndiko ndekwaishanu Chekusi. Ndasvika ikoko zvakanzi inini nemumwe wangu tinogadzira masare. Tagadzira masare tinogadzira nemahewu neporiji. Ndoda tinogadzira nawo tobva taenda kunoisa pane munhu. Taisa pane munhu tozoti isusu uyati kubvise masare iyayo. Wakati tinoda shuga neraisi nemafuta nesipo kuti tibvise masare api iyayo. Wakanditi inini nyama yangu iyi nemumwe wangu uyu ndiye anopota achindituma. Nyama yangu iyo iyi inotofila kunzwa kuti zvinezvi kanuna kane nhumbu. Wakanditi zvakare tapedza dare iroro zvichinzi inini tiri kudawo muzukuru. Kana musina kutipa tisina kuwana muzukuru tichatora chitunhu icho chichi tochiisa mumba menyu kana kuti totangira ipapo kuenda mberi. Ndokundipuma kwawakandiita. dare mandiriza here pamba tori padare here pamba ri pachii Pamba padare tatodaidzwa kudaro. Chivo chinoitika ine. Dai, zvirikubvumira naikoko. Mwanenga kudare kwasabhungu. Mukwena. ndio sabungu kwene wakudaidzai kudare ndokubva wataura kuti chii Wakataura kuti isusu tinogadzira masare. masari aya Masare. Saka tinogadzira neporiji nemahewu. Toisa munhu masare iyayo. Tapedza izvozvo tozomuti tinoda chakati nechakati kuti tibvise chii masare. Vakati imimi nyama yenyu inotofila kunzwa kuti ezvinezvi mukadzi wangu aita sei anuna. Kuratidza kuti anenge ane pamiri. Vakati nyama yani anenge ane pamiri mukadzi wangu. nyama yenyu imimi Nyama yangu inini hanzi inodii hanzi inotofila kunzwa kuti ezvinezvi anuna. ane pamiri mukadzi wavo Saka tiri mudaro umomo ndokwawakati izvozvizvi zvikangoitika chete iweyo taura inini nemumwe wangu uyu zvikangoita chete kuti zvakonzeresa izvozvo tichatakura chitunhu ichocho toitoisa mumba mako. zvikaitika chete kuti mwana wavo afa Mwana wavo atadza futi kuita nekuti baba aiti ane pamiri akatadza kubara zvakanaka. bereka anoda todaidzai mimoko Edzaimi woindisira mumba mangu chitunhu. Kutorangwa chitunha. iyo hanzi sabhuku manga wadaidzai iyo kana waro muhamataura so zati dare rione kuti ribatsire dare rine rinobatsira waroi kuti riubviso uroi. Saka kana waroi muhamataura kuti aiwa vanoroya vakaroya zvakati hanzi makatidaidzai mimi padare wangosvika mavataurira mashoko wataura kuti imi ndinogadzira masari pamadzimai ewanhu. Kana mavagadzira kuti mouya moti tinoda kukubvisai masari aya asi tinoda shuga tinoda zvakati maraisi machii kuti tibvise. Saka ndo nhau yavakuunzai kuti izvi sabhuku makatipfuma nekuti isu hatina zvakadaro zvinoitika.
wacho kwari iripo taurai nyaya iripo ndiye kudai nyaya yakauya imi ndimi sabhuku uyo hazi sabhuku ko uyo mamunzireya ndiaccuse wavo uyu ndiye aitaura izvozvo changamire zvokunzi uyu akanomhangana kuna sabhuku achimhanganira madzimai mairi ayo saka nyaya uyu anga akutaura uchapupui pamberi pasabhuku saka ndo zvatiri kubvunza ka iye kwete imimi sabhuku imamuri mutongo pamusoro ichangamire ndinotsanangurawo ndichiti ndisiudzezve first chokwadi ndinotsanangurawo ndichiti kuti ndizoenda pasabhuku inini ndakatambirawo mashoko akandiremera endakaona kuti ndaita mwana mudiki nawo aibva kunana mai avo ndichinzi ndakawapuma uroyi wakasheka mwana wangu mwana uyu akasheka 2022 muri muna July acheka kudaro ndina mai wakafona wachiti mwanangu ndokumbirawo kuti mudzimai wako ndasabatwe maoko newanhu nekuti ashayikwa nemwana mucheche tichiri kuda mhuri iri mangwana saka ndokumbirawo isawo kuti asabatwe maoko zvadaro zvakanaka wandopa iwe mabhamba wachibata maoko wachitaura kuti mwana pakukura saka pana mai ava wakada kumhorisa mudzimai wangu mumaoko nematambudziko tikubate maoko mudzimai wangu wakaramba akapfumbatira maoko ake zvadaro mudzimai wangu inini abva azosimukawo paanga akagara nekuramba nekuda kumanikidzwa tibate maoko newanhavo but inangu handikwanisi musandimanikidze kuti ndikubatei maoko saka ndopane mhosvo yangu ipapo changamire kuti ndakapfumwa namai avo davari kundikomedzera iyoyo paichemwabva vanhu vaibata maoko sekutaura kwavo wanhu pachemwa mwana wangu inini vanhu vanokwanisa kubata vanhu vese here kana mai avo chete vanhu vese vangu varipo vaisauya vachimhoresana nemudzimai wangu maoko saka iwo manje warambirwa sekurambirwa kwangu uri kuita munhu wese iwo vari vairi ndo wakazotaura kuti ko iwe uri kutirambirei kuti kwazisa kwete tiri papo inini kuti ndizoende nenhau yangu kuna sabhuku ndakanzwa nekunzi akatipuma uroyi kushayika kwakaita mwana wake kuburikidza nekusabatwa maoko kwawakaitwa nemudzimai wangu wakanzwa nani mati wakanzwa nani inini ndine nhume dzakauya dzichapachangu warimo waseka newana ndiani waseka newana waseka newana vatumwa neshoko rakabva kuna Jeni Darabhani kozotiwo mudzimai wangu ane chapupo chake chevanhu vakatambirwa mashoko akabva kuna maitsika ekuti isu toda kurifwa nafoya nekuti akatipuma mhoo dzangu ndinadzo ndauya nadzo ndiani mbotitaurirei mhoo dzacho mbiri kuti vana mai avo vakaenda wachitokutaurai kuti taka uyu akatipuma uroyi ndianani ndiyasimukai kuti tikuone ati simukai kuti tikuone ati kuona iba pamusoro imambo maitsikai wataienda kunhamo wakabva wati wasikana ndikukumbira kuti muudzewo maifoya kuti ngauye atikumbirewo ruregerero. Awapedza izvozvo wakabva wati pane nyama dzinochekwa pamunhu wemukadzi. Nyama idzodzo dzinonzi masari. Nyama idzi dzinochekwa munhu obva auchekwa.
kana achinge auchipa obuditsawo zamu obatawo mwana wake. Mai foyawa kana wachinge wasina kuuya undikumbira ruregerero, bheji akaribudisa zamu iri akayamwisa mwana. Kana achinge adaro, isusu auya atikumbira ruregerero ndokuti timusunungura aite mwana. Mushure maizvozvo wakabva wati tine mvana yedu yatiri kuda kumupa mupi muno muvhireji. Wachibva wataura wakati Jeni Darabana akauya pano. Mvana yauri kupa foya. Wakati isusu tine Jeni Darabana akauya pano akataura akati tiri kuda kuripwa nemajari nematenesi neshuga neraisi nemafuta ekubika kuti tipisewo muromo. Wapedza izvozvo wakataura wakati izvezvi tsitsi Anuna ndakasangana naye kumunda kwaMandere. Anuna ane nhungu futi zvakare. Rutendo kadoro. Pamusoro takasangana munamaikira muchienda kuzvinhamo kwamadani. Tichienda kunhamo kwamadani wakambva wati asikana ndinokumbira kuti munditauriro maifoya kuti auye azoti tikumbira ruregerero kuti abate mwana. Kana asina kuya kuzotikumbira ruregerero tokuda kuti timucheke masari. Kana tamucheka masari tobva tamuuchika ndokuti aburise zamupadzi. Kana asina kuya kuzokumbira ruregerero ndinopika naJuliet. Ndozvakataura maitsika mumushure mezvozvo. Kana asina kudaro tine mvana yedu yatikuda kumupa muvhireji. Kana asina kudaro toda kuripa neshuga, raisi, mafuta nezvimajari nematenesi ambuya. Kachenani sakura ndikango kunza ndimaitsika ichete vakataura umwe wacho hatina muzwa chikamu chake. Wangwari wese kana kuti chipaitawo maitsika ina jebel taienda kunamutina maitsika ichete ndowaitaura pamusoro chakami iwe ndo ndakanga ndiri kumunda kwangu kwaikudziwa namombe namai Dhaba. Zvakandati kani manye ndidzinge vanhu mumba kuti vanhu vana ndivo varipo ndakangoti tendere ndikutaura vanhu havana kutora nguva kanzi vanoziva kuti inini nemurume ari apa tiri shamwari neshamwari kunoshanda tese. Saka ndinoona kutaura kwavakaita mashoko avo vaindituma kuti ndinosvikapo. Ivo vakati zvinoita here kuti munhu anoramba achifirwa. Ngatichii zvikanzi hama yenyu sekurukiri. Ndinodawo kuti wabate mwana mumaoko. Saka zvoitwa sei? Kanzi ayo vanofanira kuuya nehuku yekuti wandiripe kundipumha kwawakandiita. Ndofunga kupumha kwavari kutaurwawo ndokwepanhamo kuya ndokwawakapumha. Saka vakutaurira inini ndinovaziva shamwari hanzi uya nehuku yekuripa kupumha kwawakaita kubata umwana uya mutombo. Aiwa chaya. Saka nezvitimiro tiripo ndakangotakurawo mashoko seshamwari yangu ndikati ndozviripo huku aituri ane munhu. Ndokusvitsa kwandakaita nyaya. Izvo zvauya kuti makatuma vanhu. Kwete mama, ndandira kutuma munhu. Musi wakutaura kuti takaenda chino namambira mudano chirwara. Takatanga kuenda tiri 2 namai watanga kutaura. Mumwe azotera mumashure. Ndikati asikana zvakanaka fana zvakaita kuti tinoone chii. Asi zvatinoda tinoda kugarisana zvakanaka, tichiwirirana zvakanaka. Sezvakaita samai apa. Dambudziko rainaro iri unofanira kutibvunza. Togona kutoudzawo kuti kwakati unogadzira. Togona kunge riri dambudziko remasari. Zvekuti nditi ndakapika kwete mama.
Aiwa. Asi kana makariona sei kuti ane sari? Ndakangofungira usiku. Mugofungira sei kuti mwana afa nesari? Mugofunga nei? Chikonzero chakaita kuti mufungire chii? Nekuti haungangofungiri. Pandiri panapa munokwanisa kundifungira here kuti ndakamira sei? Saka iwe makazogona kufungira sei? Uye kunze kwemwana akafa wafoya anomwe mwana here? Anomwe mwana? Usarupera ufana. Pane ndokutobva kuti mudambudziko remudzimai wangu iyi anga akatozitakura akatoshaika mumwana mari mwezi kuti zvakare. Mwana wokutanga akashaika, wechipiri akandoshaika akuti ari mudumbu akatofira mudumbu. Uya wechitatu futi zvakare. Takaicherechedza takaitarisa nepeinemeda mukati nayo tikuona kuti pane mhiko ikutaura kuti abuda munhu wataitaura pabuda mhiko yekuti haamburi badi uyezve chakavapa kuti wacherechedze munhu ari kufamba kuti mai avanuna chii kana kuseri kwausina katuma Ndo mubvunzo watawapa hauna kupindurika. Pamusoro ichangamire mutemo unoti munhu akafirwa nemwana ari mwana mudiki munongosvika muchikuti nemasoro hamutambanidzi maoko kubata kudarisa. Saka wakatambidzwawo sekuti uyo aitozviziva kuti vanhu havafani kubata mudzimai maoko. Saka vakapfikisawo kuti tarambidzwa sei. Saka ipapa vanhu ndinooni ndekuti musha wese uri kunzi vanotobata maoko waisabata maoko kudai waingoti nemasoro. Saka iwe shungu dzavo ndedzei? Ndaona kuti tingafungira tikafungira nyaya iyi tega hatigoni kuipedza. Chambopa kuti vadaro ngavatenge kusenge churu kwatindoona kuti zvii zviri kungoitika pamusoro pavo. Vanobata-bata here dambudziko riri papi ndokuti tizoone inofamba sei. Ndomafungiro akaita kusenge churu vanoyana yacho. Simukai tende pana nota. Masoro ima. Ni murume wachinoshera. Ndoda kutaurawo ndichiti pamusoro penhau iyi kusvika pandakaita mudare chitauro. Dare richitaurika rakataurika zvine kuratidza kuti pane kugadzirwa kwenyaya iri kunopomerwa mudzimai wangu. Saka tiri panhau iyoyo ndo zvandipa shungu kuti ndisvike kuno kudare reimambo. Ndakatarisana nechikamu chekuti zviri nane tiende kuseri kwechuru tinojekeserwa mwenje uzere kuti ini ndibve ndaziva kuti adzimai vangu vanobata-bata here kana kuti kwete. Ndo zvandasvikira kuno kudare reimambo. Pamusoro imambo zviri kutaurwa ngadini ndazvinzwa, asi inini pandakanga ndichifudza munhu ndichitaura namabotaura vatikusekandari ndaitaura ndiine kurayira. Inini ndanga ndisingazivi ndofunga kana senemu yangu ndonzwa kuti yanzi Jane Debin. Ini ndiri murudzi handizozivi chishona chese ndinenge ndichitoda kudzidziswawo. Asi nhau yakaitika ndeyekuti musi wakanzi ndakamanikidzwa kubata maoko. Hapana kumanikidzwa kubata maoko. Pakanzi nekusaziva kwangu ndakatodaiko. Ndobva ava mainini wasimuka vati ngabve pano ndinomumamisa. Ndobva wabatwa bva wavharirwa mumba. Ini ndakabata maoko angu kudai. Murume ndakazopinda mumba kunoti neinodziwei. Baba ava ndakabva nawo pamba. Pamba pedu pane kona yakadai zvakadzika kudai vachinzi ngavanotore hembe. Pavanonzi ngavanotore hembe ndakati nhai sekuru zvinoita here izvi zvaitwa. Munoziva here kuti kumwe kuita munoparadza musingazivi dzamusingazogoni. Handanyarara patatonyarara patagara tagara.
pakata gore pakaitwa imwe mimba ikadii. Ndipo pakaita kuti ndizotaura nasekani vana iwewe ndozoti unotamba nasekuru ako munoita zvemagadheni. Zvamunoita zvemagadheni zvakatonaka kupinda kuti muende kwachallenja munoti dododo uchizoba musitambavha iwe urunzi wakabati bage muguri 45 mugadhe masekuru kiri. The best ndekuti munhu anotaura pasina kuswera asi nawe iri kwende kuti kushanda muchiita maproduction ndo akanaka wakomana wechidiki anga achidya mafuta ake ngati chibage ichi hauna kuba futi here so long usina kuba aiwa ndipe chibage nditese ndidye vatondidurira mafuta ndakati akaupingi muruoko vana kuzodya mafuta aya papazosvika umwe murume vatorane murume weyavhadi achibva aenda ndo nhau yayo zveukwana hamuna kutaura. Ndakataura ndichiti tiri vagarisana tinofanira kugarisana zvakadii zvakanaka tichinzwisisana tichiita maproduction tichiita zvekuita zvekurima muno makomboti apauya kuzorima izvi toiswera tunyaya twekugara muchiita matare munoti inini hazvindirwadziwo here ini ndine vazukuru ini ndinotifupa kuti akaita mwana wake handitumiwo here hatigofari zvikuita se zviri kuitika izvi toda kuti iye akaitawo mwana wake totumawo mwana wechi mwana wenhuvese saka ngandiripe huku kuti zviri mumwoyo mangu kundipfuma kwavakaita akaripa huku tofudya tofara tichikuita mwana wobva aita inga mawanda kamaangu kara inga munutaura okay. Imini zvamaitaura zvekucheka masari zvese muri n'anga here kana kuti munopinda chechi dzemwera asi unorapa ini masari aya munorapa here masari mai ava imini mamanga kumangarwa ndowamangara ndowamangari imimi mangara mai munoprofita here kana kuti munorapa here masari hapana zvamunoziva kunyaya yemasari yemaburitsa zvese izvi makaiona kuti zvinoitika ndezvekuti unongonzwawo vanhu vachitaura kuti munhu kana ane dambudziko rakati nerakati maingofungira nyaya iyi inoda kusepechuru kana vasingarapi kana vasingaprofiti ndavaende kuseri kwechuru ngatiendei tozodzoka pane ati atiuda kutaura hatiri zvataurikuda kubvunza kuti muvhileji handisi tichada kukupawe ari mweyo muvhileji mune munhu anoda kuda kukupawe ari mweyo vana irimo ngatiendei kuseri kwechuru todzoka toona taenda kuseri kwechuru nemhuri najuliet muneshero najane David naChristopher Foya chiremba atsanangura kuti Juliet ane mhepo iri paari inoita kuti asawirirane nevamwe vanogarisana navo mumusha maanogara uye ane nyora dziri kumusana kwake 3 dzinokonzeresa kuti aroye kana kumuka usiku. Saka chiremba ati pana Juliet anoda kuita Jane anzi ane dzimu riri paari asi dzimu anga akaitiza akuita zvechechi achinojambira kuita zvisiri paropa rake anofana kudzokera kudzimu yake kuti awane kubatsira vanhu uye zvanga akuita zvanga akushandisiwa asi panyaya iripo yakaitika hapo tsitsi mukadzi waChristopher anzi anoda kubatsirwa kuti masari ari paari abve kuti aone kuita wana. Chiremba anoda mombe imwe chete. Jane anofanira kubvisa mbudzi 2 kuti aone kudzokera kudzimu rake raaishandisa kare. Anofanira kubvisa mbudzi 2
Asi ndinofanira kuoneka kuti ndakwenda kuku. Ndakangozviita mupfungwa dzangu nekuda kwekuti ndasina mumiriri. Kuvenyora ndakafanira kubiza mombe. Uyu anoda kubatsirwa. Ada kubatsirwa mukadzi waFistoka paroda kubviswa mombe kuti iye awane kuti awana. Achibviswa masari ainawo. Izvo zvataurwa nachiremba magutsikana here? Magutsikana. Right, pamombe mbiri, one inouya kuna mambo, one inoenda kuna chiremba kugadzira ne $50 yemapolisa pamusoro. Kana kuti iri mari ma300. Zvinoitwa rini? Ndanga ndichikumbira kuti ndambotsanangura hangu ikoko kuna chiremba kuti mudzimai uyu ndichimutora 2007 ndamutora achipinda chechi nanhasi dzinza ravo yese mapostori. Saka ndandikumbirawo imi kuti kana zvichikwanisika pano pamambo Makoni mundipowo mukana ndogona kuve ndinouyawo ndakatarisana nechikamu chemaprofita ekuchechi kana muinawo womboona kuti ndinoda kuti ndigutsikane. Unoda kuti uendesei pechipiri? Ndinoda kuti ndigutsikane. Kana ndikasauya hangu ndiri rimwe dare rese, asi ndinoda kuti ndivhenekerwe pamudzimai wangu ndinyatsonzwa kuti chii ichokwadi. Okubaika kumwe chiremba izvo? Pane zvinhu ndisingazivi kuti wekuchecha wanenge wachida muripo kuti. Aiwa, dare rauya kuna mambo. Mambo ane vanhu vake mushanda. Saka nekuti vanozotaura kuti ko makazozviita sei? Ndokuti chii? Saka kana zvichikwanisika inini kana uri kuda kuenda pepiri tokupa umwe munhu wepiri riri dare ramambo. ndinoda hangu mambo. Mumachechi yorwa kuti mumachechi hamunaro here? Handisi muri kunzwa poini yangu yadokutaura sekutaura kwamunoita kuti uri kuti uda kuenda kakuchechi ndozva tiri kuguta uri kumachechi hamunaro here? Handizvo zvandiri kutaura, asi ndiri kutaura ndichiti sekuziva kwandinoita hangu kana ndisingakanganisi. Unenge uchiti mukufamba muye mukutogutsikana ukati potsi piri tatu wogutsikana. Ndozva tokuendesa kuno umwe chiremba. Inge takubvisa kuti imwe mari kwakomanyika mari kana achinda. Saka toita dare iroro kana wakundikana nekuti kuno hakuna kuti hanzi munhu anomhan'ara. Amhan'ara tinobudisa nyaya pachena yokuti pachena. Hazvati kumhan'ara ndokuwina ba. Ndinoda kumhan'ara zvicheneswa. Uyu ndiye muchinda ane wana ane mukadzi ane mukadzi ane wana vari kufa. Ane mukadzi anga auya kutaura kuti akapumwa uroyi but zvavo zvabuda kuti aiwa ane dare iro. Iye wacho zvavabuda kuti aiwa ane dare racho iro roda kugadzira. Uyu wemasari Masari ane dare anoda kuti agadzirwe kuti vana vake vasafe. Anoda kuti agadzirwe sari riri. Zvakati izvozvo iitai pasi mombe shairo ribviswe
taura pamusoro changamira ndanga ndipo pakupindura mubvunzo wanzi kunoitika rini ndakamirira hangu wafoya. Nyaya iripo ndeyekuti tinogara pamazera tovani nefodya saka fodya dzedu dzichiri kutoshanda saka sekuona vanhu kuita vangu muchiziva fodya yake kutadzira kuti zvichatoreka nguva nekuti ichiri biki saka nditarisire kuti nambe anenge apedza kutora fodya yake nekuitengesa May 30 anga May 30 May 31 musi wa 1 June